Baba makadi enyu chikuchingamidzai pano paSly Media TV. Chokutanga ndinoda kuti tizivane, regai nditange ndazvitaura kuti ndinoitwani. Zita rangu ndinoitwawo Sogostina kana kuti Pelagia Kwamupurwa. Ndikada kuziva kuti ndiri kutaurawo nani panguva ino. Ini ndoitwawo unowati Machongoni kana kuti Baba B ndobva kumasvingo zaka. Alright, ndichakumbira kuti mutitaurisei kuitira kuti vanhu vanyatsokukunzwai. Baba, makatinyorerawo kuSly Media TV muchiti mimi muri kusangana nedambudziko pamwana wenyu ane makore 10, mukomana ekuberekwa. Tida kuti panguva ino nemuri Zimbabwe vese vari kunzwa, vari kuona, mutaure kuti dambudziko remwana iri ichi chiri kuitika paari uyezve zvinhu zvakatanga rini, muchinyatsotaura muzvizere. Mwana uyu tingati akatanga muna September achitoenda kuchikoro, zvikatangira chikoro achinzi waibuda zvimiti muziso rake, muchibuda minzwa, achifurwa nemarashi. Saka zvaitika kudaro ndakamhanya ndikandomutora muna September imomo ndokuya naye kuno kuDCT Exchange. Saka ndobva tatanga kungofambawo achibatsirwa. Mukubatsirwa kwaaita pane minana yataitosangana nayo yakafanana nekuti tikaenda kumubatsiri akandopuwa nhombo 3 tikati timugezese, paiwedzerwa dzimwe 3 futi mukati momo. Wotozoona kuti nhombo dziya dzatokandwa dzimwe. Akati andogeza futi maigona kuiswa mhiripiri mumvura yaari kugeza iyo, zvokuti akatogeza ziso rake raibuda zvinhu riri paleft raibva ratotoshorwa nemvura yeyi. Rimwe zuva futi akati taenda kundogeza, akati pane mari iri pasi apa. Ndobva ndatora mvura yatatabva nayo ikoko ndobva ndamwaya ipapo. Ndobva pabuda nyoka yakatoreba kutodai so, yanga nemuviri wakada kuita sewehwemisi uchiiona, asi musoro wayo watotadza kuti chitori chinhu chihombe wakareba kunge wegaro. Ndobva taiuraya nyoka iyo. Manheru emusi iyoyo ndobva akatanga kuona munhu anomurwisa wacho achiti wanga akatobata nyoka yakafa nenyoka mhene. Saka iye achitaura waiti kubva pakaurawa nyoka yemutoileti imomo ndopakafa nyoka hombe yacho, pakasara diki. Saka akuru ati munhu wanga asara nemhene nediki, munhu wacho anotomuziva. Alright, mwana anenge achidudza kuti munhu ndomuziva, anotomuziva nezita. Alright, ngatipfuurire dumberi. Ndikangoti kubva ipapo takamboenda kune vanobatsira. Pane kwatamboenda vhiki 2 takagarirako tisingadzoki kumba, achibatsirwa ariko. Tiriko kudaro pakazoita nyaya kuti tiri paSowe akatombozobuda matombo muromo 3. Ndobva tatoona kuti dambudziko riri kuramba kupera kwaro. Tikabvapo tikaendazve kune rimwe Sowe tikandoita mwedzi wose kubva musi wa4 December kusvika 5 January tatiriko ikoko achibatsirwa. Ndopakazotanga nyaya yekuti akusumudzwa kuSowe ikoko achidzoswa kuno kumba. Achisimudzwa nani? Iye munhu waaigara achiona uya. Pekutanga musi wekutanga akatadza kuona kuti akasumudzwa nani. Nemusi wepiri, musi wetatu akazotaura kuti munhu uya wandisiona ndazomuona paandisiya, ndopa pandazomuona achindisiya achidzokera nemumhepo. Alright, kureva kuti mwana wayo kana akagara paSowe apanongotanga kusimuka otanga kufamba achienda. Iye zvaanotoita iye haatonzwisisi muitikiro wezvinhu zvacho zvisi. Mwana varipo vanenge vakagara navo, hapana musi wavakakwanisa kuona muendero waanoita. kureva kuti mwana anodisappear. Mwana unongodisappear, iye haazivi zvaanoita. Varipo vanogona tingangoti vanogona kurivadzwa kwenguva diki diki. Panozotanga kuzoti waenda kupi havachatooni munhu. Alright, asi iye achitaura mwana anototi ndinenge ndichitofamba here pasi panotsika kuti tinge tiri mudenga nemunhu uye.
zvinoitika zvese haana chaanoona, zvinogona kungoitika kwe2 minutes. Chero distance yakareba ari makilometers. Kutorwa kwaanoitwa kwaanenge ari nekuzosiiwa kwaanoitwa kunokumba kuno ndogona kungoitika 2 minutes. Koko kwacho kwaanenge kumba kwaanenge asiiwa munozosvika muchimuona ari kweri? Kunenge vanenge asiko, vanenge vachitomutsvaka ikoko. Alright. Vanenge vachitomutsvaka zvekutoti vaitozofona kutoti mwana kuno hakuna, kana kuti isi tatofona tatowana mwana ivo ikoko vasati vatomboona kuti mwana ari kufamba sei. Tatozoti tarisai mwana kuti munaye here, vototsvaka votoona kuti hapana, vototi mwana hasisipo pano. Alright, ndanzwa pekutanga muchiti ndakazoya nemwana kuno kuDZ. Pakatanga kuitika zvese zvimaigara kupi nemwana? Mwana uyu aigara kumusha kwandakaberekwa nambuya vake nasekuru nevamwe vana. Alright. Imimi namai manga muri kupi mwana achigarana nasekuru? Mwana uyu tikati mai vake chaivo takaparadzana 2017. Alright. Saka ini ndiri kumbotsvaka zvangu ndiri kuno kuDZ Extension. Muri kuDZ Extension. Mwana watiri kutaura nezvake, mwana uyu ane makore mangani? Ane makore anokwana kuita 10. Ane 10 years. Saka zvakaitika gore rapfuura muna September. Mwana uyu anga achienda kuchikoro here kana kuti? Anga achitoenda kuchikoro, pachikoro ikoko kumusha. Alright, totangoti tidzoke kumashure. Mwana uyu achiberekwa imi nemudzimai wenyu, pane zvinhu zvamaiona here mukukura mwana wenyu, mararamiro eupenyu hwenyu nemwana uyu kuzosvika nhasi zvichiitika izvi? Kana pane zvimwe zvamaionawo, kana pasina mungotitaurira. Ichi tikatoti zvinhu zvatotanga uye zvino hapana chinhu chatakamboona chatakatadza kunzwisisa pari. Zvinhu zvatotangawo izvezvi. Alright, imimiwo baba mukati meupenyu hwenyu muchikurawo, upenyu hwenyu wanga uri upenyu hwakamira sei? Ini ndingangoti upenyu hwangu upenyu hwekungoti taingozivawo kungoendawo kumachechi, ndo zvatakangorovedzerwawo nevabereki vedu muchiita. Tichiita. Alright, takudzoka zvedu mukati menyaya yedu muno. Panguva ino chandingada kuziva inini ndechekuti mimi pese pamuri kufamba, pamati mafamba, zvii zviri kutaurwa nevanokubatsirai vacho kuti mwana uyu zviri kukonzera kuti mwana aite zviri kuitika pari? Kwatiri kufamba kwese, nyaya iri kungotaurwa ndeyekuti munhu iyoyo ari kuonekwa nemwana uyu ndo ari kutumira, pane zvinhu zvaari kutumira munhu nekubata kwaakaita achizama kuzvisimbisa pabasa rake. Kureva kuti mimi nyange munhu wacho achitaura nemwana munomuzivawo? Tinotomuzivawo. Alright baba, hatine urombo nenyaya tiri kunzwa yemwana wenyu. Takuda kusvika pachikamu chamakatinyorera. Panguva ino da kuti mutaure nemhuri yeZimbabwe kuti nderupi rubatsiro rwamuri kuda pamusoro pemwana wenyu iyeyu? Ndingangoti pari zvino rubatsiro rwendiri kukumbira kumhuri yeZimbabwe nderwekuti mwana uyu akwanise kubatsirika, akwanise kuwana mubatsiri unogona kukurira dambudziko iri, nekuti pawanda kwatirikiinda zvichiramba kubatsirika. Saka rubatsiro rukuru rwandiri kukumbira ndorwemubatsiri ane simba anokwanisa kukurira munhu uyu, nokuti unototaridza kuti munhu wacho munhu wakatotsiga zvakanyanya. Muchimuziva munotoona kuti munhu akatotsiga zvakanyanya. Saka mukomana wedu kuchikoro achiri kuenda here manje nedambudziko irori? Dambudziko iri kuchikoro vari kuchikoro vakatorithyawo, vakatoti kana zvichakadai ngachitombomira kuya kuchikoro. Saka pari zvino kutomirira kuti atombopora tigoona kuti nyaya dzechikoro ozotangira futi papi, nokuti iye zvino hatisati tatoziva kuti dambudziko racho richapera zvarini. Saka chero kuti ipo pano kuti ndimutsvakire pekuti afanira kuinda hazvisati zvatombobvira. Alright, ko kudyawo nekuitawo zvimwe zvinoita vana vezera rake ari kukwanisa here kuita? Panyaya yekudya, dambudziko rinoitika kana munhu iyoyo atanga minana yake.
ifanike pakutanga kwacho aitoti akatodya chikafu sadza ratodya riticha dombo riri muromo otoribudisa otoisa pasi kudai ritiwa vanhu vose otoona kuti ratiwa dombo saka anga asingachakwanisi kutodya. Saka pari zvino akukwanisa here kudya kuti chichiri kungoenderera mberi? Pari zvino manje nyaya yokuitika ndeyekuti unogona kuisirwa mhiripiri muchikafu achitoti atange kudya kudai muplate yake chero achitodya nevamwe unogona kutonzwa mhiripiri, pamwe munotoitora mhiripiri yacho zvokutoti dzimwe dzemhiripiri dzacho takatombofamba nadzo kwose kwataenda nezvaibuda muziso tatombofamba nazvo kwese kwataenda. Alright. Ipo pano titori neimwe mhiripiri yakatoiswa mumuteuro. Alright, yamuitori nayo? Yatitori nayo ipo pano. Alright. Taurei. Pane paitsva hembe dzake ndopakatsva hembe iyi yavangotsvaka hwani pese apa unongotanga kutsvaka ngogara sezvezvi mototanga tomudzimura. Apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells. Rubai runare panamba dzinoti 263 719 450 009 kana kuti 263 788 954 165 muHarare. Baba tanzwa nyaya yenyu, tida kusvika pakupendera edu nyaya yedu, ende api mashoko ari pamwoyo wenyu amungada kutaura kumhuri yeZimbabwe kuburikidza nekurwadziwa kwamuri kuita. Hazvizi nyore kuona mwana wenyu achitambudzika sematambudzikiro ayo, uyezve muchitonzwa achidudza kana ari munhu wekuziva zvinotokurwadzai. Saka ndapi mashoko ari pamwoyo wenyu amungada kutaura panguva ino? Ni mashoko ari pamwoyo wangu panguva dzino maererano nekutambudzika kwemwana paakaita kubva pakutanga kusvika pari zvino. Ndinongoti dai ndawana munhu anogona kubatsira, unogona kudzosera kumuridzi wazvo, zvibude pachena, tisaita zvedu zvokurwisana panyama, asi kuti zvinhu zvingodzokera kune wakazvitsvaka, arege kutambudza mwana asina mhosva yakapara. Aiwa, tinotenda. Inini mhuri yeZimbabwe pari zvino ndapererwa, handina chandinacho. Tatava nemwedzi inokwana 3 tiri musango, handina kana mukana kumbototsvaka kana dhora zvaro. Saka chandinongokumbira ndechekuti ndiwanewo mubatsiri unondibatsirawo nemwoyo unoda mwoyo waMwari, mwana akwanise kupora. Shamwari yangu, da kuti undiudze kuti iwewe zvii zvaunoona zvinoitika pauriwo, unyatsotaurisa kuti ndinyatsokukunzwa. Taurako. Unongochiona munhu akabata nyoka. Nenyoka nezizi. Vaiva 2 vanga vakabata museve. Vanhu ava varume kana kuti vakadzi? Varume. Pane zvavanenge vachitaura kwauri iri paunovaona? Vanenge vachiti chii? Unogara kupi? Kwababa Tino. Hanzi unogara ikoko? Vanenge vachiti utize pamba? Hausi kuziva. Saka ko chii chinoitika paziso rako rekuleft iro?
zvitanda. Taurisa ndikunzwa. Amangu na kupotra marasha. Aingaoni kuti abva kupi. Alright, marasha, mabhodho zvinobuda. Saziso racho rinorwadza here? Kana ibuda. Pamwe rinorwadza pamwe harimborwadzi. Pamwe harimborwadzi. Ko kana wakarara une zvaunorota here? Hapana. Ko kana uchidya sadza chii chinoitika? Kana chidya sadza ndine vangu. Kana kudya sadza muromo wangu wochinja kuita dombo. Sadza rochinja kuita dombo. Alright. Iwewo pamiri wako pane panokurwadza here? Hapana. Ziso iroro rinongorwadzawo apo neapo. Alright. Saka munhu ane zvimwe zvaanombokudyisa here? Anondidyisa. Chaanokuya achikupa iwe kuti idya? Hapana. Alright. Waita basi. Makadii henyu mama? Tiripo. Chekutanga ndikada kuziva ukama hwami nawo nemwana wedu mukomana ari kusangana nedambudziko. Mwana uyu ane dambudziko, mwana wehanzvadzi yangu. Mwana wehanzvadzi. Saka ndiri kutaura natete. Muri tete vake. Satete vemusha. Ndinoziva zvinhu hazvizi nyore dambudziko iri. Ndichikurukurana nababa rinoratidza kuti dambudziko rawira mhuri ende makabatana semhuri. Ndikada kumboziva kubva kwamuri tete. Imimiwo mukatiwo memhuri yenyu. Muri kumbosanganawo here nematambudziko amuinawo mukati memusha kana kuti zvatangira pamwana wehanzvadzi yenyuyo? Dambudziko tinotora nevanhu vaviri vari kurwara. Wakatanga munin'ina wangu. Akatanga mugore ra2016 kurwara njere usinganzwisiki. Imba ikatoparara. Nanhasi zvezvari kumusha kunana mai. Saka nderimwe zvedambudziko ratinaro tingaita sekuti tashayanya naro asi kuti uyu mwana uyu zvaangazoitika paari zvangazotityisa pakuti wanga wopota achinyangarika. Saka toita sekuti tashayanya newakatanga kurwara. Asi vanhu vanotorwara vanhu vaviri. Vanhu ava vari kurwara nei? Munin'ina wangu akangorashika njere. Akatozvarwa kanaka kusvika aite mhuri yake nekuzongotangira pamusoro. Ndokutanga kupenga. Ko mumwe wacho? Uyu mwana ndiye ari pano ari Alright, ndo vaviri vacho ivava. Imimi muri kunzwa kuti pari kufambwa kwese ndinovimba nemiwo muri kutofambawo muchienda. Muchitoona kuti mwana ari kududza munhu wamunoziva. Muri kunzwa sei achikonzeresa mwana mudiki akadai kuti aite zvaari kuita izvi? Zvinotondirwadza zvakanyanyisa nokuti mwana haana kana zvaanoziva. Izvezvi chikoro chatokona. Hatitozivi kuti uchaenda kuchikoro rini nenyaya yedambudziko ireri. Alright. Mimiwo muchikurukura ndoziva kuti vana tete nemurora munenge muchitaurirana. Muchikurukurawo nemurora wenyu. Ndanzwa kuti vaviri vakasiyana. Anenge achitiwo chine dambudziko remwana iri. Murora wangu. Ari kutorwadziwa zvakanyanyisa. Inyaya yekuti haasi munhu muZimbabwe iri kuSouth Africa. Asi munhu ari kutoratidza kuti ari kutorwadziwa zvakanyanya. Alright. Ndikada kuziva panguva ino kuti tete vemukomana uyu muri kunzwa sei muchiona mwana wehanzvadzi yako, uchionawo iyewo mukomana uyu hanzvadzi yenyu vachivirwa nedambudziko irori, muri kunzwa sei? Ndiri kurwadziwa zvakanyanyisa zvokuti handigoni kuti ndizviratidze hangu, asi mumwoyo mangu zviri kundirwadza. Ndikatarisa upenyu huri kurarama hazvanzi yangu izvezvi haana nguva yekushandira mhuri. Chikafu chacho chakutonetsa mumba nekuti kuti asiye mwana uyu achienda kundotsvaga zvinoraramisa. Zviri kunetsera pakuti mwana anongonyangarika chero nguva. Saka wakutomanikidza kuti agare ari padhuze nemwana, kushandira mhuri kwakutonetsa. Saka mumba make zvimatova nedambudziko. Aiwa, ndinotenda. Mashoko amukada kusiya kumhuri yeZimbabwe panguva ino nevese vakateerera? Kumhuri yeZimbabwe ndinokumbira kuti dai tawanawo anotibatsira, anongodzoserawo kumuridzi uri kuita zvinhu izvi nekuti tarwadziwa. Kubva gore ra2016 tichitambura kusvika izvezvi matambudziko acho ari kungoramba achiwedzera. Saka tinokumbira munhu anodzosera kumuridzi ambondozvionerawo zvinhu zvake kuti zviri kurwadza sei. Saka ndinokumbirazve kuti kana pakava nepanenge pachidiwa mari, hatinawo mari, tinokumbirawo kana vane moyo murefu wokukwanisa kutibatsira vatibatsirewo nokuti hatina kana mari, tiri kutambura.
Aiwa, tinotenda tine mashoko enyama titaurira tisaite ndoda kuti mumbodaira. Kune vanhu vakawanda vari kushina vari kuita zvinhu izvozvo kuti vaite mari. Munhu anongoita kanganisa mumwe kuti aite mari unova urombwa. Imimi munoti chine nyaya iyoyi nekuti imimi matova mudambudziko iroriri? Handina kupanzisa. Ndoda kuti tiri kuona mazuva ano vanhu vakawanda vari kuita izvozvo zvekuromba vachikanganisa vamwe, sekuti kutaura kuri kuita kuti mwana uyu anenge ane munhu wayo kuziva waanoonawo, kuratidza kuti pane kunogona kuita kakuromba neurombwa. Ndinoda ngoti mungotaurawo semunhu wechikuru kuti nyaya dzeurombwa dzakanaka here kuti dzakaipa? Nyaya dzeurombwa dzakashata, nekuti dzakashatira pakuti hongu muridzi anenge abata achizvida, asi hazvizotambudzi iye, zvinozotambudza vasina mhosva. Saka chinhu chinonzi kuromba chinhu chakashata. Aiwa, ndinotenda mazvita tete nenguva. Makadi baba? Chekutanga ndikada kuziva ukama hwaminawo nemukomana uyu watiri kutaura nezvake panguva ino. Taurei baba. Alright. Tinofara makadiyo mukomana uyu mwana wangu sokuti mwana womukoma wangu. Alright, tinotenda. Mungangoti tsanangurira muchidimbu kuti dambudziko iri semhuri idambudziko rasvika papi mukati meupenyu hwenyu? Ndiri kuona pandasvika pano manga makaungana semhuri, muri kunzwa sei muchiona mwana wemukoma wenyu achisangana nezvakadai? Dambudziko iri idambudziko ratitambudza kwenguva yakati rebei, zvekusvika pakutoti tapererwa tisina kana chatinacho. Saka pari zvino tiri kutochema kumhuri yeZimbabwe kuvabatsiri nevanhu vese vakwanisa kutibatsira kuti dai pavana anokwanisa kutibatsira because hatitori nawo kana chatinacho. Alright. Ndiri kunzwa kuti kazhinji kacho pese pamafamba pandataura nababa vataura kuti ivo mwana anotodudza munhu wekuziva. Munonzwa sei muchinzwa kuti kune mumwe munhu kana akazviita kuti mabhizimisi ake afambe, kana akazviita kuti asimbewo pamari dzake nezvaari kuita, munonzwa sei achishungurudza mwana mudiki akadai? Chagara chinhu chinotongorwadza sekuti ndosaka tachikumbirisa kuti dai paona munhu anokwanisa kungodzorera pazvakabva ikoko kuti zvingondopedzera nawo nemuridzi wazvo, nokuti isu taremerwa. Makatarisawo mukoma wenyu, muri kuonawo achirarama sei nekuda kwedambudziko irori? Zvakutonetsa chero kutotsvaga kana chikafu chaicho mumba nekuti tingoswera chitenderera tichitsvaga kuti mwana angabatsirika sei. Mashoko enyu ekupedzisira mukada kusiyawo kumhuri yeZimbabwe, kana mune zvamuri kudawo kukumbira makamirirawo mhuri iyoyi iri kusangana nedambudziko iroriri? Chandingakunyanya kumbira kumhuri yeZimbabwe ndechekuti chero ane rubatsiro rupi rwaangakwanisa kutibatsira narwo tinongogamuchira, nekuti tiri panguva yakaoma. Baba vemwana havatori mukana kundotsvaga kana chikafu, kana anokwanisa kutibatsira chero nemari zvakangotinakira zvese, asi tonyanya kuchema nedambudziko remwana kuti dai raigona kumboperawo. Aiwa, tinotenda baba nemuko yenu yamataurawo nesu.